Wozi uyu atu wapada imimi manje chitaurirana ine chi wozi uyu atu wamurwere uyu natwada muziko ratuba chitaurirana ine wamwe muona muone sana Kuburikidza nechitiko chakaitika muno mumusha weDzwarasekwa extension chemudzimai akanga aba mabhero. Vazhinji vakaona, ndofunga muri kuona vhidhiyo yatiri kuona yemudzimai airatidza kuti akauya akuda kuzobatsirwa naBishop. Mungatitsanangurire chitiko chakafamba sei muchidimbu muchitaurira kumhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei? Musaka tati nhasi tive kuzozinzwira kwamuri tega. Inini handina zvakawanda zvekutaura pachimiro chakaitika. Ini ndiri murapi. Saka semurapi ndakaingoona vamwe mai vakanga vakazvitakura vachichema panapa. Namwari ndabirwa mabhero angu kubhodha, kana mabirwa mabhero enyu kubhodha zvakanaka, saka munoda kundite sei? Zvona ndoda kugadzirwa zvinhu zvangu. Ndokubva ndavaitira munamati yavo yakakodzera zvavaida. Kubva ndaudza zvavakanga zvekuita. Then ivo semunhu akateerera ive neshungu vakabva vateerera sezvandakanga ndavaudza. Ndokubva vaitira nemo zvaidiwa. Then all of a sudden papatopera mazuva because ndakatombobuda ndikatomboenda ndakaenda. Ndakazofonerwa inini. Imi muri kupi? Anova ndiri kuPfungwe. Pasi kuZimbabwe. Ndano munhu waMwari. Ndachikumbira kuti musvike kuno kwakaipa kuno. Kochi pamba pakaungana vanhu. Ndotoona ndakutotumirwa mavhidhiyosi. Then ndakabva ndati no, handisokwanisa kuuya ikoko nhasi ndine mangwana. Then the following day racho nezuro ndobva ndauya. Okay, ndauya panapa. Ndokubva ndasvika. Ndobva ndabvunza adzimai vangu ndikati, "Ko madam, chichikuitika?" Ndobva vanditaurira kuti no, pakaya munhu aichema akadai. Asi vakasiya phone number dzavo idzi, regai tivafonere tivaudze kuti mauya. Ndikati alright, tivafonerei. Ndokubva vafonera ndobva vauya. Saka enda ndakatogarawo mbo. Semunhu anga achangosvika kuPfungwe kure kaise long distance. Ndakaneta so. Ndototi kuti madam, ndisire mvura yegesi. Ndotesirwa na madam. Ndatobata tauro rangu. Vananzwa noise panze mob kwakazara road yese. Kochi nza paipa panze madam wangu ndobva buda ndobva dongorerapo. Kanza vanhu vai. Vauya futi mai vai. Ndokubva ndati alright. Regai ndigeze ndipedze. Ndokubva ndapinda ndageza. Ndapedza ndati vavhurire gate vapinde vagara apo. Ani muri kuona pashida? Ndavhura gate ndovanogara apo. Ndichibuda ndakaona vakagara apo mai vavo nehanza dzemurume wavo nemwana wavo Mere. Saka vaiti vaikwenya so nyama yesara munzaro. Vachikwenya nyama yesara munzaro. Vaikwenya pese zvekuti kutaura chaiko vanga vasakwanisa yagona kuchema. Ndati no, imimi zvamungaitende zvekuti taurai neni. Kuti ndichiti munhu wandiri kubvunza kuti andipindure ndakanyatsonoti apa kutaura wega. Wozi kutaura kwacho haasokwanisa, anongochema nekukwenya ikoko. Nyama dziri ngounduka. The best way. The best way regai nditaure naatete vacho. Ndati imi mati muri atete hongu. Chi zvikanzi vari ngochema ringoti vangotaura zvekuMozambique. Ndikati vane kwavakaba here? Zvikanzi havana chavakambobatiza muroora wangu aite seabe. Ndikati abati munhu manje haarambirwi. Munhu angofanira nembwa, inzi mbwa yangu haisiri yabata huko apa. Munhu anonetsa sometimes. So I think the best way kurambira munhu akubatsiri. Mwana wacho ndiudze, mwana wacho ndopa akazotaura mukomana anzi vane mazuva vari ngochema, vari ngotaura nyaya dzemabhero ekuMozambique. But kuti vanyatsotaura nyaya chari straight. Asi nozongati mai musade kutamba nemini. Taura neni zvakanaka. Munhu wamakabira here? Munhu wamakabira munomuziva here mukamuona?
Makaba mangani? Makabatu. Muno makabira munonzwe. Makaba si chicha kanyatsirika pa makaba mabira. Ha? Aya munobata nzira. Muchibata nzira muchikangano chinja ndana che1 zvinotiwa sizvo. Kubaka. Kwa makabira wacho ari kupi? Ha? Maita se? Kupesana naye babota handizota nogara kupi. Asese yake mugana mwezi. Ha? Pegani botasa mbuku mangu ndona ndikudzoka. Buda yenyu panze pegedhi rangu munogara ukoko. Ndozokudedza. Nyambotasa mbuku mukaita laki kana ndakanyora nhamba dzavanhu vachipasi mahwini. Asi kana handisina mutodzokera makadai. Zvikanzi handiti kubasi kuti ndakatakura mabhero akawandisa. Imenye mabhero anga ari mangani. Ndobva wataura. Kati makazoburutsa mangani. Zvikanzi ndakazoburutsa nemamwe tu. Asiri hangu. Kureva kuti vakaba 2 mabhero. Kwemagoburutsa 2 mabhero asiri enyu makanga mamahodha here. Havachada here. Wangochema pachigwabvura. Ndikati munhu ari kurwadziwawo. Noziva ini na understand kuti munhu kana ari mupaini zvakafanira kuti ukarohwa stereki paya paya unogona kutaura kuti mumba mangu ndine trangirema riri pasi pembedha. Pain inotuma munhu kurotomoka. Taura zvinhu zvisiri izvozvo. Ndobva ndataura kuti well, let me check bhuku mangu ndimboona ndine munhu here wandakambogadzira nyaya dzakadaro. Asi vanhu vanouya panapa vanenge vakabirwa vakawandisa vakawanda they are lot. Ndobva ndapinda mamandira bhuku rangu vandavhura. Ndobva ndaona shuwa nyaya yamai vai manyorwa yakaita nasekretary wangu exactly. Ndobva ndarova foni. Mai muri kubvanza munhu wamwari. Nditorowo munzira kuyamba kwenyu ndine munhu wandaona asina mufananidzo namai vakandibira mabhero angu bhodha. Ende pakaburuka mai ndobva ndakashaya mabhero angu because taive tagara 1 seat. Anomuzviona. Saka munhu iye ndamuona achikwenya achiridza mhere. Saka ndandiri kuyamba kwenyu. Ndikati wewe chimhanyai muone kuti ndiwe here kana makwanisa kuva-identify. Handiti ndoona kuti tobatsirana sei. Asi kana musina kukwanisa kuva-identify kana vasiriwo then ndovadzinga pamwe vanenge vakanogadzirwa samwe nemumwe munhu wanenge wakabiriwa samwe. You never know vanhu vanonetsa mazuva anaya. All right, no mai. All right, bo. Mbauya paya mai vai. Ndabuda omba. Mbauya. Mai vakapinda munhu akasitakura. Ndingopinda mhana vaziva ndikati mai vai. Ko mai makadiko. Mucho munhu wamwari muri sei? Ndakasimba ndakachengetwa nenyasha dzaJehovha. Imi pane munhu ari panze apo. Vambenga vari muno masina kuti ngabude panze because indinembwa. Nguva dzangu panapa dzinoruma. Hadzina basa. Plus inini handiwanzoda kutolerate nonsense mugeti mangu. Saka ndakati rega nditaure ndimbotasa mubhuku mangu ndiona kuti hapana nyaya iri similar to kaunti akauya panapa nenyaya inenge iyi. Chibudai maende kubva wabuda pai panze. Saka avo pavakazoya manje ndakabva nditaura ndikati chimbonotaura naye nawo ndikanzi ndiwo ndatoaona ndatozana ndopinda muno ndatoidentifier kana vari wapfeka dress repink apa ndiwo amai vakandibira. Ndiwo amai bosi atagara pasiti rimwe chete. Saka inini ndoda mabhero angu. Kana vasina mabhero angu ngavanipe 500. Wewe munhu wamwari matonzwisisazve. Because all the way from here to Mozambique obva wanohodha mabhero. Handiti ne$200 oya kuno kwaswa nzipe 500. Zvakanaka izvo. Vatobatsirwa vatoretsirwa mai avo. Right. Takagara zvangu. Handinomboita pressure kana hondo nawo. Ndobva ndavati vainegotiata vacho ndamwene. Vandata handatete. Ndikati atete. Mati murume wamai ari kubva zvikanzi hamo ari kunze kwenyika. Okay. Satingataura amai ndezvekuti ini pageti pangu apa mbavha kana isina $500 haisi kupinda. Because ndakatogadzira mbavha zvandanga ndabhadhara ende ndo zvandiri kuita. Ende handidzore tsvimbo nekuti gudo rabata chi kumeso. Pano pageti pangu apa ngawapinda wabata 500. Saka uza munhu akabirwa anga ine hasha. Vaitoda hondo. But zvanga singabatsire panguva yacho kuti vaswere vachirwa nemunhu nekuti vabirwa. Kwandiri ndaona kunge singameke sense.
ndokubva vatirega nditaure nemunhu ane hama dzacho because ane dzimwe hama dzacho dzaipanze asi vakapinda munomu nemwana wamai vavo natete vacho hanzvadzi murume wamai ivona ivo vapinda vari 3 saka dzimwe hama dzakasara panze because ndabva ndangoti asivanhu vakawanda dawa 2 chete kana 3 vari kukwanisa kubata uyu wotaurirana nyaya yavo paye wotaura nedzimwe hama dzacho wotaurirana ndokuzotaura kuti ano inini ndinogara panhamba yakati asi daitoziva ndiye akatomupira mabhera nyaya unotogoperera masanoni nyaya yokuperera masanoni ndosanditonde inini ka chatinokuda zvinhu zvangu kwaari chete usatingoda nokuti kutouyawo kwandakatoitawo inini kwasamurondo handii kunge ndatorwadzwa nokudisa kutorerwa kwakanditongondiita zvinhu zvangu saka ndimambo nokumirira nekuti iyeka paakatora haana kufa kana pamavafuwa dhirenisizva takufonira isu sevanhu vayokubatsirwa emakungoyamba konoi akutongoti ndati ndosaka ndatokubvunza yapina ndatomona kudhara ndatomuona kuti ndiye munhu akatitora zvinhu zvangu ndakatomona ndakutomubvunze zvedisguise nditonge munhu asiuzive zvaari kuti asingaite ndingatita zvinhu zvangu ndandomoda zvinhu zvangu wandidzosera 500 kana akatengesa chandisira $500 yangu yandingahodhisa nayo chete ndopane nyaya kana pasina izvozvo kana bhishopu wacho akakwanisa kana kumupisa kana chii aiwa nekuti hamuna peini hamuna peini emamune peini ndosaka tafamba nemurwere wedu mazofamba nekuti arwara unoudza vana kuti musabe usatiro chisiri chako ndosandikuda kutaura unoudza kuti usatiro chisiri chako mwana kana wazofamba gutsikana nezvishoma zvavanenge unazvo ndozvamufanira kuita munotomuta kuti gutsikana nezvashoma zvavanenge unazvo kana une 2 gara ne2 kana une 1 gara ne1 kandikuda zvinhu zvangu paye wotaura nedzimwe hama dzacho wotaurirana ndokuzotaura kuti ano inini ndinogara panhamba yakati paadresi kuTZ3 panogara pamira koi makabirwa ndogara kuGlenview mheno Glenview yeitera mheno ndobva ndangoti okay kana muchigara kuGlenview well but kana vati ava vanokupai mari yenyu nebhero risati ravhurwa rimwe chete ravari kutaura there is no need yekuti muchiita violence nevanhu ava kana kuti there is no need yekuti muchiswera muchifamba nevanhu ava handiti mapiwa address zvikanzi havana kundipa ndikatipiwa address naye ndokubva wapiwa address ndokubva wapiwa phone number ndikati inini handitruste munhu inini pachangu handitruste munhu such a condition yamuine yekuzvitakura kwamakaita ndachifunga kuti it's wise kuti mukwire kombi apa moburukira pasanganai mukwira DZ handiti 1 to 4 moburukira ku3 kwacho imi mune mota here hama dzacho dzimwe vakanga vanga vapaka benzi panza zvikanzi nedzimwe hama dzacho vaihanza dzacho here hanzi ano tiripo tinogona kupinda mota yedu ndikati no ava kuti vanyatsonzwa pain next time wasaite katsika kekuramba vachibava ka ngavadzokere futi netsoka imi mudhiraivha yemota yenyu mosangana umba zvikanzi ava ngavachipinda mota yedu ndikati ko mukavabata mukavakidnepa murodhu nyaya inozobvu topindura chiti chimangwana zvikanzi ava aiwa isusu tofamba nao ndikati ko mukavabata mukarowa pabanapa munhu akazvitakurako because imi makwadzirwa hama yenyu kamaakurwadziwa asi hamuchatasorwadzwa kweuyu imi meenda nebhenzi yenyu imi kana muchipinda mubhenzi yama yenyu pinda mubhenzi yama yenyu kamuchenda netsoka mpinda netsoka semawiri amaita mamunditaura zvekuti muda kuenda namaya mamboyanawo here panapa aiwa ndikati saka ndikoko katiti for tati imimi pindai mukombi mai zvikanzi inini pasina mari yangu hanzwa nemai nehasha unoziva munhu akazvitakura anenge ane maemotions kavanhu ane nhumbu anenge ane maemotions mamwe asingaiti mai ndokubuda apa kupinda mukombi yavo bva vaenda ndikati chandiri kukutumira kuti muende ende munoona kuti address pamapiwa ndipo here panese pavanogara zvinhu izvi imimi musatambire zvinhu izvi kana vasati vane $500 yangu inini because ini hatsi munhu wekushandisa kuti unonobako mumwe munhu oya panapa obhadhira mari yake ndokugadzira odzoti samurondo anondigadzira mhara ini handitambi chidaro handitambi nembavha handisekere sadza risina muriwo zvatingaite munhu wamwari ndizvozvo tawirana well ndokubva wachibuda wapa nehama dzavo mhene tokafambawo sei ini mugedhi mangu handibude ndendakatodhiniwawo ndokuchizobuda saka zvakaita anzvo kuti at another time during the procedure time yandakavati mune $500 here yekupa mai ava vaida kuomera mari
zvazvongoti nekuti uri munhu waMwari. Saka ini na understand vanhu ukati kana paitika chimwe chinhu so kana uri mufundisi kana uri bishop or mupriest or elder of church or whatever vanhu vanoda kukudedza nezita riya rekuti iyo kadaira ubva utinga muri munhu waMwari wani. Saka ndakabva ndati ndikangotolerate this way kunzi bishop muri munhu waMwari panoda kuwara. Ndikati haina nditamene manje handinamati. Kasvika buda mugedhi manga musina mari. Zvikanzi hatina. Ndikati kana musina mari muchipindai murodhi mufambe muchidedzera zvamakaba kusvika kwarasta uko. Imimi kumberi inini kumashure mota yangu yakwire mbavha. Ndopo akabuda pachitedzera ndakaba mabhero achiseredzwa nevanhu kunosvika kupi kwarasta. Akazvikureva here kuti variweka havana hama. Imimi ndimi hama dzacho. Saka wakabirwa wacho vari kuti warikasvika havaneyerwa. Aiwa, imimi manje chitauriranayi wozi uyu atuwa padambudziko. Imimi manje chitauriranayi nechi wozi uyu atuwa murwere uyu natowa dambudziko chitauriranayi newamwaya muone achiseredzwa navanhu zvikaurasa nekudzoka. Then someone akazondifonera ndemo munhu akazondifonera akati tine munhu wataona panapa ari kusheredzwa navanhu hamusadaro munhu wemukadzi zvakwana. Munhu akandifonera akabva ita munyarikani vanoti hazvichaiti. Ndobva rakazosimudza motikari yangu mandati kune vamwe vanhu vanga vari varapa handitinoda zvikuitika iko tivatore tidzoke nawa next time zvikanzi mbavha vabude. Ndokuchizovatakura kwarasa kuya ndokuya nawo panapa kanzi ndopakazobuda nyaya yekunzi inini hamana tingaomere mari tikati inda kuzorwadziwa. Kumboko ndine 400 nebhero ramai risati ratese zvina ndinowa pamwe. So ndakavati endai. Ndobva ndachidedzawo mba ndavakwenya ndikati imimika handiti pamaka panapa mune mari yenyu yamakabhadhara. Zvikanzi ndikati inini ofuti handisi munhu wekushandisa zvekuti munongoti gadzira mbavhawo dzikatanura mahara. Imimi zvatakuita panapa kuti tiwirirane zvakanaka panapa. Endai munoona panogara ndipo here asi musatambire zvinhu izvi. 500 yangu sandaipiwa. Saka vakazongobuda ndobva vaita se ndobva vaenda. So takawirirana isusu vakabva vakumbira vakati tikukumbirwa 4 days moti mombotikatanuраwo tikwanisa kuwana tsvaga 500 yacho yamataura. Ndibasa nevamwe vanhu voukama vanhu voukama ndavakumbira tikwanise kubatsira nevamwe vanhu voukama timubatsirwe za 500 because sometimes 500 is nothing but munhu akafa amuke. Ndobva ndangoti ndizvozvoka akafa akamuka ndijesu kwete varoyi mbavha mauri ukafa wafa idai forever umuke. Ndimbokubata ipapo bishop panga tichiuya kunoku tanga tichitobvunzawo vanhu madirections chiti pabishop samuronda tinofamba sei. Vamwe vachingoti apo pabishop vanoranga mbavha. Vazhinji mhuri yeZimbabwe vakatarisa vangade kuziva kuti bishop kana munhu achinge awanika nedambudziko rakadai vachinge vauya kwamuri vanouya here vaine muripo vanenge vakatarisira kana kuti zvinofamba sei? Ndine certain percent yandinogona kutibvisa iyo wacho wabirwa. But muripo wangu andoda chaindowanzopiwa naakaba. Because for example yobva wabirwa orobva imba yese ubva wasiwa imba yeground. Then it's rare kuti ndikuti ndipe mari waiwana kupiwa birwa. Ndinogona ngokutireka ndokugadzirika kana akandibira auya anodzoka nyimbachi. Kozoitawo pekuti wabirwa pandikunyatsoona kuti uyu wangu utsinye. Unoziva kuti kune mumwe munhu anoda anosadza kuruza $500 ada kurikavha $10. Kukupa just lesson nekuti chinhu chemunhu achitorwa. Kwete kuti 500 yamurwadza but ada kukupa lesson because anoziva kuti ukaramba ndikakuregera ipapo charamba uchindibira. Saka ndinotarisa kuti chabiwa chinovhaliwa here chiri worth it. Pana vamwe vanhu kuti anoyaswa ndita ndabirwa $20 ndigadzire mbavha ndabirwa $30 asi iwewe ne5 common sense dzako iwewe ndigopengesera munhu $20 aikwana mani. Ndinotenda nditsvaga imwe mari kushamwari mari yakutaura haite kundigadzire munhu handidi koza zvokuti wabirawo chirikadzi wabira nhere ubirawo munhu murombo ari kutambura pamwe pacho kandinoti kutambura kwacho ngatibatsirane.
Ndine mubvunzo wanga ndichidokwaira kuti iwe handingabve pano ndisina kukubvunzai. Kazhinji vanhu vajaira kuti kana ari muprofita kana kuti munhu waMwari havatarisira kuti anga achiranga vanhu kana kuti mbavha kana kuzopengesa vanhu kana kuvapa matambudziko vachinge vaba kana kuti kune mimwe vanhu vanorapa muchibatsira vanhu asi muri bishop hazvivanzotarisirwe nevamwe vanhu kana kuti neruzhinji rwevamwe vanhu. Vanhu vajaira kuzviona kunana sekuru vanorapa dzin'anga nevamwe vanhu vakadaro daro. Ndisingazivi kuti kuna bishop imimi munozvitambira sei kana kuti munoribata sei basa raMwari iri asi muchizonge muchizoranga vanhu vanenge vaba. Zvinofungwa nevanhu vasina njere zviya kuti vaprofita havakwanise kuranga mapenzi. Iwe, if you read Bible very well, and unoverenga pana 1 Samuel 16 to 14 to 16. Mukaverenga ipapo munoona kuti Mwari ane nguva yaanotsama obva abvisa mweya mutsvene wake muna Sauro obva atumira mamhepo kuti amutambudze. And therefore Mwari wehondo anotsama ane simba rekutumira mamhepo kumunhu kana achirasa murau asinganzwe. Mwari wandinonamata ndi Mwari wehondo nekuti mukada Mwari wenyasha munokuwara nekubirwa. Ndinonamata Mwari wehondo. Mwari wehondo. Vaisraeri vaitumwa kuhondo naMwari kamukuti kuhondo kwainopiwa vanhu shuga here. Kwaitouraiwa munhu ikoko kana dziri nduru dziri mandu. Anditi ukariverenga Bhaibheri nepanokuudza kuti kana muroi chaisa mutamzana imwe nguva haana kodzero kurarama panyika pano. Saka batai zvakanaka kuti Mwari paakatumira mamhepo kuna Sauro ipapo akanga atsamwa nei. Zvizive kuti Mwari ane simba rekutumira mamhepo kumunhu kuti amutambudze. Dambudziko nderekuti mimi munoda zvakanyorwa muBhaibheri chete but musakanganwa kuti mweya mutsvene waMwari mazuva anopindana vaprofita vachitumwa kutoita nezvimwe zvisina kumbobvira zvakanyorwa nekuti Mwari anorarama nekusingaperi. Ndatenda. Mamwe matambudziko amunobatsira ndeapi? Ini ndinorapa vanhu vanorwara nenjere mental health chaiwo. Vanodya magova ivai kupenga iri kurwara nenjere. Ndikati kupenga nendawanza vanorwara nenjere ndinorapa mental health. Tine vanhu vane maproblems cancer. Munoziva kuti vamwe vanhu vari kudimburwa kunwe makumbo maoko vanza aora condemn. Ukaona ino wandinozoti uyu yenda akonodimburwa anenge auya akaora asuka ane maronda achiri kuoneka ndichiona kuti ropa richafamba ukatsingaidza sadza dambuka idzi unorapika. Ende mutemo wangu if it is cancer 7 to 14 days unodzoka wakutamba bhora. Ndofunga mazvinzwira kamuri yeZimbabwe vanenge vane zvirwere matambudziko vanoda kuvabata ndidzo dzinhamba dziri kubuda pascreen asi vamwe vanoda kunzwa kwenzeve. Bishop mungasununguke here kupo vamwe vakatarisa pachirongwa chinechi nhare mbozha kana dzamunobatwa nadzo kana kuti vangagone kukubatai sei? Ndisati ndatova panhamba dzangu ndiri kutonyatsa kuda vanhu vakabirwa nevakavhara. Kuna vanhu vaita tsika yekuvhara vamwe anoda kudiridzira dzinde rerugare rwake nemisodzi yevamwe. Ndivanhu vandiri kunyanya kuda. Ukafunga kuti ndakavharwa stendi, ndakavharwa imba, ndakavharwa motikari yangu, ndakavharwa mari, those people ndinovada ngavauye. I'm a man of recovery handiseke. Kana uine zvivindo uya kana uri mbwende kwangu usauye. Nhamba ndokupai asi kana uri mbwende kuno usauye. Unozondivenga wauya uchiti ndakabirwa obva wane hama yako yakuwara. Ini zvekuti hama yako yakuwara handizvizive. Ndinongochaja mari yangu yane nchida. Kana wamudzwira tsitsi omubhadharira. Kana usina kumudzwira tsitsi ozvibhadharira. Ndo zvatunoita. Saka vanenge vati vane nyaya dzinenge idzodzo vanenge vachida nhamba tinovapa. Vanofona pa 0712 927 302.